Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe vaAdvocate Nelson Chamisa aiwa zvatoona kuti panguva inoi zvari kuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe aiwa yava kuenda kumatero vachiona kuti aiwa leadership iripo aiwa iri kulidha vanhu kusiko. Panguva inoi ndopata kuona aiwa umisha hwavo neumhare hwavo vachimirira aiwa kodzero dzevanhu vachimisa all constitutional unconstitutional changes anoda kuitwa nevakomana vefake opposition at the ruling party. Sanapenda masvika muda nyimbo panapo nobva subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda paindo pake anoposta this picture ramokona rikanzi believe achiti ma citizens you have to believe, they have to trust the process. Anoendera mberi anyora achiti perfection upon affliction. It was good for me to be afflicted so that I might learn from decrees. The law from your mouth is more precious to me than thousands of pieces of silver and gold. Ambanyura that verse and the Psalms 119 and 172. But let there be light. Blessed Sabbath. God is in it. Nelson Chamisa ndo mashoko anouya aiwa achisimbisa vagari venyika yeZimbabwe zvatiri kuona kuti aiwa today on the Sabbath day aiwa anozikamwa kuti aiwa izuva rekunamata Mwari, izuva rekuzorora. Panapa Advocate Nelson Chamisa anouya achisimbisa macitizens ake achiudza kuti aiwa you have to believe and you have to trust the process. Aiwa zvese zvingaitika muchiona vakomana aiwa vachiita zvisati zvakamboitika pasi pezuva aiwa zvekuextenda aiwa matemu amaparliamentary pamwechete nemaelections zvashamisa vanhu zvakungoti panguva inoi hatichakomendi hatichapindiri but tangotarira tingoona kuti zvichatidzidza kupi. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kuda kumesection yedu sana subscribe or like, turn on the bell icon.